pane zvataurika nhasi, zvinhu zviri panapa hama dzadiwa hazvina kumira zvakanaka. Ende kana muchinge manga makateerera news idzi kubva kudhara, I think makuziva kuti ndinani yamakateerera kudai so ndo Kuliend manje. Panapa munhasi masangana na Kuliend TV. Zvinhu zvandoda kukuonesai zviri kuitika munyika yeZimbabwe zvakati wandei. But chekutanga munoziva kuti inini handinyatsonzwa mwoyo wangu uchifara kana tisina kuwirirana chinhu wani. So kana zvingoripo uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF. Tanga nekulike this video right now. Izve so kuitira kuti vaboikane. Regeza titangire pane nyaya yaMudharageza panapa abuda achiseta reminder 8:30 kana kuti 20:30 ndonguva yake yachuza kuti ari kudzoka achitaura zvekare nemhuri yeZimbabwe, achionesana nemaZimbabweans vachitaura ameno ndonyaya dzemasignals dziri kungotenderera, because a lot of people have been asking where is Geza, why ari nguva yakawanda. So ari kutaura kuti iko zvinezvi manje handichade kuita zvekutamba, and this time ndakaipirwa. Ndo mashoko abuda achitaura. So garai makagadzirira ipapo. But nhasi kune politburo meeting yaitika, kune zvinhu zvanga zvichitaurika. Nhasi meetings aitwa akawanda in ZANU-PF. Maybe that's why Geza agara agadzirira kuti 8:30 togara taonesanawo futi pane zvamunenge muchida kuti munzwe semhuri yeZimbabwe. KuState House vamukira kuenda vachitaura kuti zvoni vari kunogadzirisa nyaya dzemavendors. So vanga varipo. Meeting includes Minister Monica Mutsvangwa, Minister Daniel Garwe, Chief Secretary Dr. Martin Rushwaya, AG Virginia Mabiza, and other senior government officials. I don't know kuti these guys pana anonyatso represent mavendors chaizvo here kana kuti zvingorowo zvemaposts nemapositions avakatambidzana. You know, we are sick and tired. That's why mama kunzwa kuti mavenda aroda kuzodzingwa, mavenda aroda kuzoitwa sei. Ndo zvimwe zvinhu zvatinenge tichitaurirana izvozvo kuti please kana pachiswa marepresentatives musaise vamwe vanhu kuti vanenge vari ningirikinivo, vanenge vakaningirina vakaguta. Ngapaiswewo vanhu vane malevels anoda kuita kachinoenderana ipapo. But I was shocked nezvinhu zvabuda zvichitaurwa nhasi naDaniel Garwe. Tisati tasvika pane yaDaniel Garwe, kana uchingori muSouth Africa uchida kuvhurirwa FNB business account nekuregisterwa company, gara wabata veEducation Research ana Mukoma Owen vanokuitira zvese ipapo. Uri kwauri ikoko unongo wafonera ungotaura navo. Zvachipa izvi ukatonzwa inini ndiri kutaura handisimbise zvinhu zvakadhakwa. So get in touch with them, contact them on the numbers that are showing on the screen. Mongoti tanzwa kuti hanzi naKuliend muri kuvhurira vanhu, muri kuregistera vanhu macompanies, muri kuzvifambisa sei, vanoita zvakawanda zvana bookkeeping, zvimwe zvacho munozotaurana ipapo. And I'm sure maakuziva mabenefits aripo pakushandisa khadhi ravo rekuti unowanawo forex, mari dzekunze, maUS, machinchi muchiita mabusiness transactions nekutoreceiva mari dzemapayments emarentals zvakawanda. Saka garai mavabata panhamba idzodzidzi. Regai tidzoke kuna Daniel Garwe. Daniel Garwe abuda ari kuchinja magoalposts after that meeting, because 31 March is around the corner. Gezawo uku ari kudedzera kuti zvoni gadzirirai ndiri kuuya neimwe signal na 8:30. That's why these people, they are now panicking. They are now in a panic mode kuti toita sei kana zvichike zvadai so. Ndo paakunetsa manje kuti poitwa zvipi. So nyaya iri kubuda parikunzi government is directed all local authorities not to harass vendors and few alternative ways to dealing with them. Minister Daniel Garwe told journalists after meeting held at State House today between President Emmerson Mnangagwa and vendors that his ministry will lead an engagement between councils and vendors. Garwe also said that night vending is outlawed and councils should consult vendors when crafting bylaws. Imwe nyaya yanga iri kuitika ndeyekuti munhu anotobva wekanzuru uchinyatsoona kuti uyu munhu, I mean, maybe it's because of jealousy masalaries avanotambira, saka vakanyatsoonzwa kuti mavenda vari kutomeka a living, vari kumeka mari yakawanda kuvadarika. Unoona munhu achisvika nezibhutsu rake rakatsveya masaidhi, achibhutsura achiita se zibhutsu rakasakara, ziuniform rakasakara, chinhu chinyowani chaanacho munhu ingori butter stick chete, ndo chinhu chinyowani chavanenge vachitengerwa. So those guys tatanga notisa kuti maybe it's because of jealousy kana kuti chi. So I don't know now, vanzi ngavambomira kuita zvekushungurudza vanhu, ngavatsvage nzira dzekuengage nevanhu mune zvakanaka. Ndo nyaya yabuda musarudzo, ndo payazoperera ipapo. Ndiri ipapo ndiri kusangana zvekare neimwe nyaya yavari kukomenda ivo vanhu veZANU-PF yemusi wa 31 March
ndisati ndasvika ipapo onai kapurogiramu kamundudzi zvakakamirira. Welcome to Greenlight International Trust Bring a Smile, our 12th anniversary Bring a Smile, which will be held in Binga on the 26th of April. We are holding a fundraising dinner to fund this Bring a Smile on the 29th of March in Batanai Gardens from 7 p.m. to 9 p.m. We have tickets that we are selling from the cost of $10, $20, $30, and $50. Please get in touch and attend this fundraising dinner through our contacts that are written down there. I thank you. Chavakanakira vanobatsira vanhu vanorarama neurema, so contact them on the numbers that are showing on the screen. Mongotapa kwa Coolend. Tiri kuda kuziva kuti tozvifambisawo sei kuti tikwanisewo kunge tichijoina this dinner yacho iri kunzi iri kuda kuitwa. Garai mataura navo ipapapo movabata mobatsirawo. I know kuti mune mwoyo wekubereka vazhinji kana muchida kudonata. If you want to partner with them, number dzavo ndo dzendasiya pascreen. Farai Marapira ari kubuda panapa, tadzoka manje munyaya ari kuti nyaya idzodzi dzekunzi kuri kuitwa ningirikini hatisi kunyanya kudzivhunduka stereki because vanhu vanogona kunge vasiri serious, vari kuda kungotswanya mari yemadonors. Ipa pari kutaurwa nyaya yekuti mari yemadonors. Inini zvangu honestly I don't know kuti madonors api vanenge vachitaura nezvavo, because they believe kuti maZimbabweans vakada kuita something vanenge vapuwa mari. But panapa mabudiriro kuti pari kunzi ZANU-PF says protesters are not genuine. They say some elements want to benefit from donor funding, and their case has nothing on national interest. Director of Information Farai Marapira confirmed the party's suspicion, aiding it will however be business as usual on 31 March. Iar told Zakevan kuti tichangoramba tichingoita zvatiri kuita as usual munzi wa 31 March. I don't know kuti iyo ari kuti kana kuti ari kuedza kutaura kuti hakuna March yacho here as if ndo vakaironga. Unotozoona kuti vanhu vezanupf vanodherera apa rameno kuti ichapera sei nyaya iyoyi, ameno kuti ichapera sei, because tinozongonzwa nyaya dzangonoise mastreets mira semusoja Sanyatwe unobva aenda kunomira zveke kuMinistry of Sports. Kunotori kupanika ikoko kwese kune kuitika kuti ukaona pari kunzi pakungobviswa mamwe magenerals vakuchinjwa vakuiswa kusports, kuti hakuna kana chaanonhingirikina ikoko kuti anokwanisa kudirecta kuti imimi vanhu vekusport handei tinodai so. Hasisina access yezvombo kana access yekuudza vanhu zvekuita mumabarracks imomo, kutochinjwa kwezvinhu. Saka ndo imwe nyaya iringe ichinetsa panapa, ndo imwe nyaya inenge ichinetsa panapa. Ivo vari kugadzirira kuti vanoita independence yavo gokoko. Iyo ndakambotaura nezvayo nchiti vari kuti vana ngavabatanidze madhola emacivics kuzvikoro kuitira kuti zvoni mari iyoyo izoenda ichinoshandiswa. ZveZimbabwe zvakaoma, unotoona kuti vanhu vanodherera. Hanzi mari iyoyo izoenda ichinoshandiswa paindependence. Amene kuti munoibvuma here nyaya iyi, ndima vabereki vacho munokwanisa kundudza zvamuri kufunga in the comment section pamusoro penyaya iyoyi. Ndisingapedze nguva regedzai ndisire mukana kune avo vane zvizhinji zvekutaura pamusoro pesituation dzese dzatiri kusangana nadzo nhasi kuZimbabwe. Mongondudzawo kuti nyaya dziri pano idzi muri kudzionawo sei. Sarai makateerera mumwe wenyu ari kutaura panapa, munzwawo zvaari kutaura. Kana muchinge mune zvenyu zvekutaura munongoisawo panhamba idzodzi dzichabuda paskrini. Yes, Coolend. Inini ndinorwadziwa nechinhu wani paZANU-PF. Vanoti pamwana dhora, iye mubereki achitokundikana kuti aafodhe dhora racho rekutumira mwana kuchikoro kuti mwana aende kuchikoro. Haatorina dhora rekuti atenge mabhuku emwana kuti aende kuchikoro. Woti hanzi mwana dhora. Kumbunyikidza vabereki kusvika kupi? Kuramba muchiguma varombo, imimi mari muinayo. Independence yavo ngiri ndo vakasununguka. Isu hatina kusununguka vamwesu. Kana zvamuchose kusununguka hatina. Tikutoshungurudzwa. Woti kuno tiri kushungurudzwa nomumakicheni. Totumira mari kumusha, wotishungurudza futi. Pamara totumira kumusha, vane certain percent yavanotobata segovernment. Mubereki wangu kuti atenge airtime yedola, ane mari futi yaari kubatirwa pamari iyoyo. Watoona kuti nyika inoita dhata remwedzi $10 kuti ripedze mwedzi $10. Ukatoita zvemaodhi aipedze $10. Munanga ago ari kumbunyikidza nyika, anombunyikidza vanhu. Iko zvinezvi ari kungoenda pese achingobata kumavhendors, abata kupa abata, hapana kwaasina kubata, kwese ari kungobata. Asozvona kuti akutozvimatisa ega, anosara ari ega, anofunga kuti vese vari kumusekerera kumuda
tunovhenda kumuda vanhu vorarama nei mumakicheni ndiri matiri kunzwa kunzi ndokupa mari yakati kushanda mukicheni nekuti hauna permit, ndokupa mari yakati because hapana kwaunomhang'ara. Woenda kuCCMA andokuudza kuti I do have lawyers masini kuCCMA. Saka ndoda kuti tiite sei vana chaivo undichazwa kuti mwana womusira ane zvikoro zvovharwa kudai, mwana womusira vana dzinenge nherera, vamwe vari kunoko, vana vari kumusha uko, vana dzinenge nherera dzigara dzega. Iwe mubereki kuchishingirira kuti ubhadharire rendi kumusha, vana vaone pekugara. Watenga stand voya vokupunzira zani chioro mucheka kwese chaivo. Mari dzese dzavanoita kuZANU PF vanodzisa kupi? Vanosponswa navanhu vakawanda kubato kwavo. Vanoona mari dzekuita zvinhu zvisina basa. Vabereki vedu vakarwara kunonzi hakuna ambulance. Ambulance inoti mufa kose, dziva rasekwa, Kambuzuma, yobva yati Green, yobva yati kunonzi kuchi kuWarren Park tine ambulance 1 inoona mangiriki marokesheni 5-4. Oti nyika panzvimbo yemahelicopter dai vakatenga maambulance taiti zvinhu zvine musoro zvavakaita. Zvinhu zvine musoro zvacho havaiti, vaenda zvinhu zvisina basa. Ndo zvavanoita dhora kuti ivo vadye manje, ndo vadye vanune. Mubereki achienda kuchigayo kunogayisa kuchigayo otora garoni rechibage onochidhisa kuchigayo kuti ndauya ngiriki nedhora, umu mune hafu galoni, umu mune galoni, umu ngiriki 5 kg mundigayisirawo kuti ndiwane hupfu dhora. Wedu wega vasati daro vanhu kumamisha vari kusafa hungoutana nacho chibage chacho. Apa vanosapota ZANU PF vanhu vari kumusha vanopfeka zvimavhurungoi, zvimayeropushi, zvimasaskamupushi asina yerombeshi. Handisi kushora zvanguka but zvimwe zvinhu zvacho soka hembe anotita matisheti ezano ndo hembe dzavo vanhu. Saka toda kuti tiraramire kupi? Muno macho hatichadiwa, muno hatichadiwa. Atori matruck driver chaivo haana kutopindurwa maZEP. Vana madhimbe takapindurwa maZEP iri kunzi 3 point something. Unenge unganidza nguva 3 point something yacho uri madhumbe. Ukumba uda kudya kuZimbabwe, kuda kudyiwa, mwana ada kuenda kuchikoro. Chikoro chemuno chobhadharwa every month. Kuti uendese mwana kurokesheni kunodhura. Vasati daro murokesheni kunotamba. Vasati daro so ZANU PF ngaiti nyare wedu we. Vana baba wedu vakafira ZANU PF. Asi chatiri kuwana semhuri hapana. Hanzvadzi dzedu dzimwe dzikafira kuDRC kuma 90s. Chakabenefita family dzedu hapana. Dzimwe nyika sister party yavo ndava kuti sister party yavo ANC vanobenefita. Vanhu vese vaye vekuLimpopo vana dzakafa kuDRC vachaona mari refu, asi isusu kana udzvanyiriri chete ndo hunei ivo vachingoguta. Taiti 2030 kutamba zvedu kaisu tichitoti ungakundwe nagarwe vision 2030. Ngaati nyaro please, ngaati nyaro. Tavanhu vakuru osayo anozviitisa kuti hanzi mawarriors chii hazi anoziva zvese munhu uyo. Munhu wemadhirama chete anoda ngoficha dhirama chete ndo anoda ngoficha. Mujobheka vanongogara vachingotiza kuPretoria vachingotiza mbavha yese yabatwa muno muSouth Africa andonyoresa kuti anobva kuZimbabwe. Mbavha dzokubva kuZimbabwe zvese tongobhulemwa kuti kuZimbabwe. Mumakombi kutotaura chaiko kako kuita mukonyo kutaura mukombi. Vanoti taura language yedu mukombi. Ona my friend, hello my friend, kwere hey my friend, unoshedzwa uri muroad my friend, ufoti kudiwe here ikoko. Asati daro zvinoirema so. Amunangagwapa ai ozotinyanyira pa. Zvimwe ngavanyaro, zvimwe zvoda nyasha dzaMwari chaidzo nekunyara. Kukura pazera ndiko kunodiwa muna Munangagwa.